Obwe family gadzirai muda kupinda after masekera. Abanyendi meme sabu kwaruti maka wakandipuma. Azwa kumashi. Sabu. Sabu ikutore ngatwe wote. Sabu. Yeah. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pa mambo mutasa. Zvese chando zvechokwadi. Ndautaura zvechokwadi. Ndikaipa chataswa nemhosva. Ndikarasa nemukusumwa kwemhosva. Mwari aribatsirawo. Mwari anondibatsirawo. Sei mukumusana mukuita izvo. Tsarangurai. Ndine gumbo norwadza. Ningoda kutaura zvechokwadi pamberi paMwari, pamberi pamambo nepamwe nedare rake. Inene nyaya ndiri kupomerwa namasekera handizi. Ndikutaura zvechokwadi ndakataura futi musi wa20 panapa. Nyaya ndei. Ndiyo mangare. Nyaya iri kundiitira mukomana uyu masekera uyu. Uri kukana nyaya yebambo wausabhuku ndiyo hakuna dare rawana mambo wari kundisina kusiswa baine. Uri kukana usabhuku ndora dzingwa ndisa ruchera. Baba, ndakurei nyaya yenyu. Uri kuti nyiko yemukomana. Uko muri. Uri kuti aiwa. Ari kuti kwa muri nini? Ari kudaye kuti. Ndakurei nyaya yenyu. Ndiri kuti nini handina kudini hana kutaura zvakadaro. Ndizvo ndiri kutaura pamberi paMwari, pamberi pamambo. Hazi makataura kuti. Makataura kuti. Inini? Hapana zvandakataura. Wari kuti makataura kuti chii? Saka handisuzwa hasi unitaure. Wakamangara ndiani? Akamangara ndiye akati kwanzi wakati yani mwana wenyu. Oh, alright. Sorry baba. Alright, zvakanaka. Iwe sumuka. Wapika here. Anaba ukutuka mudai. Ndio. Sikisa nyaso kuonde mwe. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Zvese chando zvechokwadi. Zvese zvanchataura ndezvechokwadi. Ndikaipa chataswa nemhosva. Ndikaipa chataswa nemhosva. Mwari aribatsirawo. Mwari aribatsirawo. Pamusoro iyi ndine nyaya yakapinda mudare sondo rapera mwedzi wapera. Yapinda mudare yanga iri nhau yekuti takafirwa namukoma. Tashaikirwa namukoma. Mukoma washaya wachiri kuHarare. Ndakaona ndava kuisirwa message namai guru. Awawa ya sabhuku makanyanga yamanzwa ari kutaura. Watadza kutsanangura. Ningati takabva kubende gap muna 92. Baba uri kumuitira chiyuko muri. Zviri kuitika pana baba wandezvekuti baba wangu inini anga ari sabhuku kubva 92 kusvika 2005. Asvika 2005 baba ndokubva washaya. Asi wasati washaya wakasiya wagadza inini mumba medu tiri vakomana 5. Inini ndini last born. Saka agadza inini ndokubva ndatungamira bhuku riya baba achimupenyu ndofunga 2 years baba ndokubva washaya. Washaya ndokubva ndaenda kunyanga vandavharisa Maria. Ndapedza kuvharisa Maria zvikanzi newe kwa DA chitorwa mafingerprints iwewe uende kwa headman kuitira kuti uprocess mapepa ako. Ndokubva ndaita saizvozvo ndaenda kwa headman. Ndaenda kwa headman vatakwira nyanga vatatorwa mafingerprints. Ndapedza kutorwa mafingerprints. Wamwe masabhuku yandakatorwa nawo ndakatoona mapepa awo atofamba. Inini ndondoramba ndiri kunzi tipe mari pane zvirudiwa, tipe mari pane zvirudiwa. Ndokubva ndagara hapana chakafamba. Kuti ndipe mari ndiya. Ndi headman Saduchera. Hanzi ndikugadzisa mapapers ako. Mari ndichingoendesa kusvika ndaona hapana chirudi chiri kufamba.
Saka ndakagara kubva 2005 pakafa baba ndobva ndasara ndichitungamira bhuku iroro kusvika 2010. Ndasvika 2010 ndo pandakazonzwa Wasaruchera wavo kuti ndakanzwa mama wako ari kuti mwana wangu uyu uchi mwana mudiki, saka zviri kuitika zvacho unogona kuurayiwa. Saka ndakafunga kuti ndiise Wamakanyanga pabhuku. Ndikati ko mai wangu inini ndoyo kwaMonsora asi kwamasekera ba. Nyaya yako ndapeka. Nyaya yenyu yamunetsa napenya yabhuku. Iya bhuku. Zvese zvokunyeperana kuti wakazonditi yawamo inini yabada. Ibhuku. Ise Saruchera uri. Hana kuya. Right. I think chiudiwa we need to confirm this na Saruchera. Kuti sabhuku pakati penyu imba ine sabhuku ndiani. Imi what is your relationship muri two? Uyu nditezvara mukoma wangu wakarora mwana wangu first born yangu. Saka nditezvara utora bhuku rekwambo. No, it's okay. I just without the man. But let's hear that from Michelle. Musati mapedza. Dambudziko rangu chairo nderekuti magariro handisisina ba nekuti kubva 2010 iye kana ma-inputs handipiwiwo. Saka gore rapera vanhu vari kutambira ma-inputs ndakazoendawo papa rutambira 1 ndokubva watondirowa pakazara 1. Vanhu vakadaidzira kuti vanhu vashoma panapo, vakadaidzira kuti dzosera Masekera dzosera. Ndikati ndingadzosera Tezvara here, ndokubva ndarega kudzosera. Mukoma achibva kubasa ndokuchitaura kuti mukoma ndo zvakandiita Tezvara. Mukoma akati Tezvara shuwa ungabva anerawo iwewe. Asi abva kundinera kudaro ndakazofonera hanzvadzi yangu iyo irapo iyo kwaHonde kuti tete ndarohwa nditezvara inini. Hanzvadzi yangu iyo ndokubva yafonera Maiguru zvikanzi Maiguru ichokwadi here chandiri kunzwa kuti baba wanera bamnini. Zvikanzi Maiguru inini nandisikoba kumafertilizer regai ndidini. Zvikanzi chiendai modini mobvunze. Maiguru abva waenda kobvunza wanga wariko. Zvikanzi chokwadi zvadini zvaitika. Chakandishamisa ndechekuti ndakaona Maiguru wakuuya namai wawawo kuti webesa iwewe wamangara kuna tete wako kwaHonde kuti wanerwa wakwara here. It's okay. All right. Nyaya hapana nyaya iko. Aidi witness, aidi chief. I'll just confirm nechi. Ndicha confirm na DA Nyanga. Do confirm na ise Saruchera. Kuti bhuku yemuridze bhuku ndiani. Then katangozi muridze bhuku ndinhingi. Ndakuisa munhu chaiye anofana kunge aripo pabhuku. Achadi kukanawo kundiko tuzoti munorayirana zvinhu zvisina basa. Sabhuku. Ivi murutambira here. Makutambira. Makatugadzwa. Patori long story changamire kuti kubva 2010 ye ndairamba nedeath certificate rababa wangu kuti mari yawo idini ibude. Saka kuzosvika 2018 Headman Saruchera ye zvaakazoita wakazoenda iye achinditaurira because ndakazoenda kwaDA. Ndasvika kwaDA munyori waDA waChimwaza wakanditi Masekera pakaitwa chikiribidi apo. Asi manje chikiribidi chacho chinopinza vanhu mujeri. Iwewe chienda kune mwana sinzi uyu baba wacho afa. Chienda kune mwana wacho wotaure naye. Ndokubva ndaenda kuna Brian Saruchera vataurirana. Brian Saruchera akati shumba nyaya iripo ngeyekuti bhuku renyu taukudzoserai. Ndokubva wauya gore rapera muna July. Ndokubva wati Wamakanyanga takumisa ibasa. Izvo takumisa ibasa takudzosera Masekera pabhuku rake. Within 2 minutes ndakaona adzoka akati ndadzoserwa pabasa ndiDA Kasima ndiye wanditi dzoka pabasa. Asi panhau yedeath certificate iwo wakazonditi takaenda kunotorwa mabirth tikakumbira death certificate rako ndora takazoshandisa kuti wadini. Patone element ifundara. Anambona nyandura mutu. Musazvipinze problems ba. Nenyaya yekuda chigaro. Take the longer route. Asi zvinhu zvako zvinogara zvakanaka. Aiwa handichatoidi ba. Because yakutanga kutobudisa zvimwe. Zvandinofanira kutanga kuzotsvaga. Because kana ndakutoona kuti usabhuku wakabuda mumba mawo ukaendeswa kunze already patone problem with me. Ende ndikaona futi kana kuti ndisha ari kusapota zvakadaro hazviiti. Saka ndosaka ndati ndipei nguva nditaure naKasima DDC Nyanga
nditaure na ise charuchera then ndo vandasvika pane nyaya chaiyo 20 waisei muswa 8 kambe kuswa 8 totisati tipatisije kana uyo yekuti vanzi babanje akanga risapo babangu inini vaishanda kuTrolbeck ndaishanda kuTrolbeck uyu Saruchera Konakefi ndiye akanzi akauya akabudirwa kubva kuHarare vaenda kumba kuRuchera achisvika kubva kumba kuRuchera wakabva kumba kuRuchera wakauya kumba kuNyarukowa wasvika kumba kuNyarukowa baba anga ari kuTrolbeck basa apatumwa nhume yakatuma kuenda kodaidza baba kuTrolbeck yadaidza baba kuTrolbeck baba akauya achisvika pamba svikiro rakanga rakangobuda svikiro zvarakanga rakabuda rakataura kuti imba yangu inoi ndiyo imba yangu yeumambo achireva imba yedu isusu ndiyo imba yangu yeumambo pane vari panapa ndofunga varipo panapa kane sabhuku makanyanga anototsigira bhozi zvakaitika pajekerero vanhu vese vachidini vanhu vese vachizwa kanzi imba yangu ndiyo yeumambo pane zvese zvamunanga muchiita zveumambo hwangu zvese zvamunanga muchida kupira vayo vese vanonga vachiuya wanai kupira mumba mangu munomu musazondichinjire imba yangu ino ndapota mukaerekana mangochinja imba inoi hapana chinofamba munyika muno kana ndiri kunyepa vanhu munopukana kuti kwanzi apo wakunyepa iyo imba yedu isusu yemukomana uyu ndati ndichakupai muswa 8 nduva muswa 8 nduva ndakupai sabhuku chaiye asi ndoda kutanga ndawana information kubva DDC anditi ishe Saruchera information iyoyo panowira mangwana chandienda nayo yekuziva ndizo kuti zvakamira sei uwe ndoda kusa sabhuku chai ndoza I want to know apo kuti usabhuku wakambobuda kudzinza here sei uchienda uko sei kuti usabhuku urubva kuna Mukwasha uchienda kwaTezvara chii chakamboitika I want to know chokwadi andizvo saka tiri kuti isusu no handichaidi bai come back muswa 8 aiyo kana isiri imamzima kamangara pana kamanga ndoyi oyo ataura lendivhatara kuti ndiyo nyaya yeusabhuku yatopera kana paine imwe nyaya yakaitwa last time isina kupera haibatanidzwi nenyaya ipi iyi ichadaidzirwa uko yodzoka futi pai iyi nechekuita nenyaya ipi iyoyo hamubatanidzi nyaya 1 ba kuti panyaya 1 mamati nyaya dzenyu dzese dzekunyangarira dzapinda ipapo aiwa nyaya inoitwa 1 pane nhau yemakati last time papakapinzwa nhau yekuti yawebhesta namaiguru ake nenyaya yemeseji makati tiri kuda mhuri yakatekwa zvatu nekwamasekera maiguru mwati chimuda imwe nyaya kai handiyo yamanga handiyo iripo nasimba yemakati ndiri kukudai muswa 11 webhesta nemhuri yekwadzvatu tiri kwada panapa newo wangoinaye ika ndikati maikuru ndikandoda maikuru ka maikuru varipo handiti asi handiyo kanyaya yacho iyi ndiye bhuku iyi yasabhuku yapera handika kana iyi yakupinda imwe futi yasekuru apo inodaidzirwa apo kuti yaimwe nyaya asi iyi yasabhuku yaita sei yapera uyu wotosumuka apa wobva apa ndozvatiri kutaura yes right next case yamakanyanga ndepi